ende ndimunoedzawo recruitment yake yaitirwa kumarondera. Saka ndasvika recruitment point vakatanga kuti ndidiscourage ndo vamwe vangu vaitotsvagawo basa seni. Vakatanga kuti ndibvunza kuti are you here for zvemapilot? Tsipata apanobva unzi vasikana. Kati asi apanobva kuti vakomana. Ndangoya kuzotrayawo. Saka even pandiri inini ndaitozvilimitawo nokuti ndaitongofunga kuti pamwe vadiwa vasikana ende kwanga kusino vasikana vakambenga vambotraya kubhuruka kuair force vakabudirira. So ndopandikabva ndazoenda through the recruitment process ndobva ndazokwanisa kubudirira musarudzo. Makorokoto muri kunzwa nhoroondo yekuti chemberekwa chivi yakabika mabwe ikanwa muto, asi vanhu vamboiudza kuti mbuya musabike matombo aburitse muto. Saka Matimba akazviita izvozvo chipo, akazviita akati aiwa kunyange pasina kunzi vakomana, kunyange pasina kunzi vasikana, nekuti rimwe basa rinongoda munhu, haridi mukadzi, haridi murume, rinoda munhu.